In a dramatic twist, it is ZANU-PF's annual People's Conference in Bulawayo. Loyalists pushing to extend President Emmerson Mnangagwa's tenure were dealt an unexpected blow when he rejected the proposal. Sana vela mashoko anobuda nyongo panapa mzura nhasi tiona kuti aiwa vakomana vanoitira mashoko kuti vakomana kunyanya vana uyu Mudha Ncube aiwa vakashaya kuti vopinda pai apo Idi Mnangagwa adinaya the 2030 vision. Sana vela mashoko anobuda nyongo panapa for subscribe or like or turn on the bell. Tipina mnamuni kwa mchinzi. Despite intense lobbying from factions within the Women's League and the Youth League, particularly from the Midlands and Mashingo provinces, Mnangagwa's stance on honoring his constitutional two-term limit remained resolute, leaving supporters of the ED 2030 campaign visibly deflated. In his closing remarks, Mnangagwa cautioned against straying from established norms, reminding loyalists of the fatal mistakes that could jeopardize both the party's legacy and the future of the People's Revolution. His decision left many of his ardent supporters stunned, as it became evident that some were pushing for an extension not out of genuine loyalty, but as a strategy to preserve their influence within the party. Mashoko anobuda panapa tiona kuti aiwa unoona kuti vakomana vazhinji ava vakasara vachishaya pekunyarira apo mutungamiri wenyika yeZimbabwe pakataura mashoko achipubliciza nyika yese chizvinzwa vachizviona kuti aiwa ari kuti tinovhaileta mutemo weconstitution uye credibility yebato ravo seZANU-PF aiwa inosvorwa. Mashoko anobuda panapa tiona kuti vakomana aiwa ve2030 vision vaya vanosara vari pama1. Tudze mafunguro enyu moti ude pamusoro pechitwa chipinda comment section medu, musama subscribe or like.